ndakati uri mususu ndakanda tompenda pena kana tompenda enda kudai pendanga ndichibata kudai. Saka ndine mondo yangu uri apa ndipo pane mhazi yangu. Saka ndakazoti dzai kuende kumatutu zuwa rakudai so. Nditobva ndati akanimbosvike kumunda kwangu kuti ndati mukadzi iwo ende kumunda. Saka mukadzi ana uchazobudirira ukasike kuende kumunda. Inini ndichotarisasa ndomhatso ndaitorumbe kuende kumunda. Pendiri kusvike kumunda manje. Ndatosvika pamhatso kudai. Ndakatangoto hukutirwa ngembwa dzamukoma. Mukoma anga atopinda mumhatso ari kutochere magwera angu. Atovhure magwera kudai so. Atochere magwera. Imbwedzo chindihukutira munhu wacho umbori paya. Mukoma ndo chibudo mhatso mwangu chidini. Echirumba. Mukoma muchiite mwakuita panapa zvemuri kudo mhatso mwechirumba chini chashanza. Handiri mwazvona. Mukoma ndo pakazoti sorry mfana. Sorry yako mfana wangu. Nyaya neshuwa ndashaisha unganyapinde kumapurisa unodini unondiwina. Ndotopinda mhatso tsona anga atovhure magwere blanket anga akatobvisa anga atovhura. Atotore masakana akaise ine. Arochitopinda magwere. Tazotererana mukoma tatererana nawo. Akazoti kuti kwa ini ndakatore mabhakiti matatu mumhatso mwenyu baba mimi. Saka akandipe 2 mabhakiti akandipa. Rimwe racho ana asati alipa. Ndo manere ndakazvida kuna mukoma. Kumangarira kuna mambo. Akumangara hangu ini ndandisina kumangara ndakaite zvikuda. Kumangara mbafati zipi? Ndozvene. Kumbira maoko ati. Kumbira maoko. Order. Pane zvimutaurwa pazvataurwa ndiuyu, pane zvimukupikisa here kana kuwandudza kana kubvisa. Atibani. Andandi ndaifuka kubvunza. Sure andirambira nazvo. Zvakaitika ngezvekuti hai. Bulai nditsana nguru. Zvakaitika. Mika wangu mukororo. Wangu mukororo Mika zvati. Unowirana zvere zvataurwa apa kubvisa kana kuwandudzwa. Kana uchitaura kuti hanzi ndizvo zvakaita hongu ndinowirana. Ndowirana nazvo. Zvakamira zvakadai. Alright, so. Ndinowirana nazvo. Urikuwirana nazvo kuti urikuwirana nazvo kuti chiko. Vanhu varuma ndinazvo zvokutanga nazvo. Ndikuwirana nazvo. Kuti ndakasvika mukoma ari mumhatso. Echiite echinokore pagwere. Mukoma ari mwe. Inini. Iwo ani? Daniel Njobo. Zvakaitika kuti ndizodaro koko ka. Wangu mukororo Mika ndiye akati Gamara sandiswa hapo ndozwa kuti kutora kana kuba. Kana kujeka. Hanzi star washandisa apa. Izwi kuba. Waiba. Kuba. Ndazotaura ndakasvikirwa nemuzaya unene munina wangu ndechiba zvakadai. Ndakasvikirwa ngemunina wangu ndechiba. Izwi tora. Inini kuri kutaura chokwadi changu ndakasvika ndechidini ndechiba. Asi ukanditaura kuti hai muningina wangu mukororo wangu Mika wakanditi aizwa hivyo ndikutaura chokwadi. Taura Mika wako ndiye waitaura Mika wachobva nditi wena mfana wami mukomba mukaba munini muningina wanyurini ukudhako padzasi apo andiri kana ndichodzika izvaizvo ndichodzika ndadzika ndati mfana wangu chini ukadhako ngadini ndichodzakepo sio pamhatso pake. Ndadzika pamhatso pake ndasvika ndakasvika dhoo rakati tsetseuke andiri rakatsetseuka dhoo ere ndichoti pamweni muningina wangu kufunga kuti pamweni muningina wangu akadini wakatowata mumhatso chichi ndichopinda mumhatso ndapinda mumhatso kana ndichovhure panga pane chii magwera amweni angavira paside chodini magwera amweni ati paside ndichoti pamweni pano kwakadini wakatorara nditovhure saka ndichovhure blanket sema kwa pasi mtakana kuya ndichovhure blanket ndavhure blanket kudai imbwa yachobva yaukuta ndandine imbwa nendandi imbwa 2 nendandi mundandi tiri pamwe takatokasana munhu waduda totoribidzana pamwe kuti tiri pamwe right ndichobva ndatobuda padhoo kuti kwaku kuda kungatei ndotojamba kudai iye dhivha chobva nditi mukoma muri kuitei ndikati ndinodini ndauya pana ndiri kuti akudini
wakati unyari kuti rasupana wanga ndi chini mukatenda kuri zvekutaura nika makabaira magwere kwa David Makocho ndakatora wakatora kana baba mika wamanidza Izwai masezas. Order. Masezas. Uyo akati ndakabirwa magwere angu uyo akati ndakaba. Uona Iwana. mashasha Indaide chikumbira kubvunza kuti saka Dimbare uri kuti Mika ndiyo akakutuma kobe magwere here. ara kutuma baba kuti ndobe magwere Utaura Mika kuti Mika ndikandithanzi muningina kumamwira ndodini ari kuite doro uchoti ndakutadza umwenda mika mukati inini hangu ndechikumbire mutape wewe kana mubereki wemene akaona yaitiure mwana asikazi unoposha muinopisa. I think Dimbare panapa wakatombomosha mukamuranga kubve kuti aazwi waitombodei inopisa mutape ngekuti hai kwasa kutopindira akadzi akaona chai chekubaka akaona akadzi akataka mbayamba yotopindira akadzi aunorepa ndinotoona kuti ngatoswerera totofange chando takandogarire mbavha iyi mbavha yakamba ngaipuwe mutongo wayo tione kwenu inondoba haya kuti yakaba ine ndofield yayo inini panapa ndinogurana naye munda kuti muntu wangu uri apa munda wake uri apa ninga dzangu anditemi magwere zvinhu ndakati magwere neri kumunda kwanguyo ndakasvika apere kukoorwa sikatishati mbavha yechiimbori anani pakasazipai mbavha ndidhanye tikati aiti true zona neri musana kabvekotsira mbuya moni naye mubanumo ndakasvika itukana naana angu abve kutema heninga mumunda wangu wakatukwa ndino sindi mwana wangu une 10 years kuti shuwa mucharuka munhu aucheri ndingedaye iwe kube nyinga dzedu uyu mucharuka warapa imbavha ngarango isusu anotorime munda gwedu sekudhanyeri sekuru angu mai angu anobabhomba kwawo kutaape munda kuti arime kutaura kudai amuna nemabhanana takatombabva sekuru ndombe munda morima mabhanana acho munotora anotozokutochekereka kudai kutaura kudai every day anotengesa mabhanana kushaa anoone papi zuva nezuva anotengesa mabhanana anoone papi anoona papi nemukadzi wavo Ingada kumbira kubvunza gari namutape kuti mbavha kana dzanetsa muarea marekodhi aDaniel Njobo anetsa munharaunda inei ana nzvimberedza dzineswe mbavha every day mukadzi wacho unokwira nemingaba every day neana apeno kuti munhu wake wakaita makurirei next time kaakaitira mukoma yedu aka urikusvika tichitora munhu kwakaroneka kuti anga yachichengetwa apa ndinoona kuti mukoma Daniel aka ari kubatwa nepolice case yaari kutotenda kuti inini ndakaba zvokuti izvezvo ari kubva panapa ane tsamba yekuende kunokonyerwa kumapurisa taakuchiti imimi izvai imimi by public demand muri kuzwi titaurirewo nyaya yakwamuriro yamwakagadzira chikoro chemabhurera mukasiya kamukana chekuti mutore 1 kungotitaurirawo apamburira ndinokubachikerezi kuti mutaure munoziva kuti kai matoti agerani unoda kuya kogera tsotsi rinoziya zvimwe zvinhu waziva andiri unoziya huni anditi dzimwe adzikomeki kazvipikiri kudai dzepasi dzedzi ndo maitire mbavha inouya yoya yokweya chinhu miti dziya kudzivhura bhurera rikaisirwa light kudai kana kuti huku kana tsuru ine ndokomhanya pane chinhu nesaka iwo mani ndo chikubvunza takatombosangana ndikatombokurekerera ndakurekerera kudaro uchozonyepa futi enda kusangana futi yeneyo kechituru ukati waya kukumbira pongo pongo racho rangarira reason arikudobirwa pongo 4 o'clock reason rewhite riani mwana urume kwandi kuchikoro echibude mumba umoka echiti kwazwi ndaona mbavha iri rudo kutore mbudzi ziguru apa
isu tichibuda tiri kubuda namamboka tozodai tocheka mambo otangirira ngeno zosangana naye orikuenda ida kukumbira mbudzi pambeya mai Maria apa vema Maria akati handina pongo inini wabatwa nechahwiri mambo ndine chikumbiro inisi chikumbiro changu ndechekuti ka ndaimbokumbira kuti ambotaura kwese kwaakaba timbonyatsa kuona kuti munhu uyu bhozi taipira vanhu vakadai avaka kukutaurirai chokwadi pamberi paMwari uyu munhu unoenda nayo tichitobva panapo saka ngaataura ake kwaakaba akataura unochizosiyiwa hake ngaataure inini ndinoti angonditaurira 99.9% yekwaakaba chete murikubvunzwa kuzanzi kwemakaba kwese sezvomatenda apapa nekunzi kumweni kwemakamboba kumweni chimwe parapazamo kumweni pandakandotora ngekumupano nekuti tema mabhanana pandakaita murekano pamuraicho ndo pandakatema mabhanana ndati pandakatema mabhanana ngepamuraicho papataona ndikupinotori ndo pandakarima pandakatema mabhanana apapo ndo pandakaba apapo ndichozotora mitema kedemo pasingonini pasikuru bright ndo pandakatora apapo umweni kwese nangu dai nemagwera auya ndakatora uyu umweni kwese kudai kera anini wangu ndoda kuya kubvunza kubvunzo weoda munoziva pane kuba kusingaiti kuba unoendawo twara po rakadai iri po repachikwerere munhu kuenda kodzinika pamhatso pako kuita rako zvinhu izvozvo zvakaitika pachipoto give ndiye wakaenda koba pore pachikwere rine manamurera ndakatozwa inini echitotaurirwa ndimusa echizozera mapo angu after 3 hours ndinokona wadzosere mapo mangwani ochomuka mapo yani akadzimikwa ata uri bozi enda kodzisa mapo ende akakona wangapuwa basa rekuti enda koshanda kwakuba mapo ekudzinika miti umweni kamukamu ishamwari yake inombosvika mumhatso pake zvikazi dimbari unowanako mani shuwa unosvika mumhatso mune zvidhina ukaoneka kadai kurunga zvidhina kuti zvodai karimo kakadai kekuti munonga mune huku tsuro mabhurera anonga ari mubhedroom mwake andinokutumarera mubhedroom ngei ava nemukadzi yaremba isaingoshe akatadza nechii chinodiwa kuizwa kuti achakurwe chii chiri kudiwa ndo zvaanodiwa kuna uyu apa ini noona sekuti chekutanga ngatimbozwe kuti uyo magwera akuyo watarisa ari kushota acho ndiwo ega ere mugomo umwe unotaurwa zosarawo kana kuti magwera akoyo chipimo chawo chanyanye kudzake zvekuti uyu tizoti utsvake matiti manganai kuti upuwe magwera akanga atodzaka atopera kuti ndaitoona nga dzimwe ndaitoona titi maivhidza makunza runo anobaya arike mabhagidhi mai matine ndikada ndoti hawo ngandiridzosera hawo pabhagidhi rimwe racho rakandosarana racho nganondipa hawo rimwe kuti hapana kwaangazviona nhasi anochondipe rimwe racho raakasara naro racho rero zvakanaka kuti mudzisa bhagidhi rini ndanopa nhasi oda ko avo vanhu makabira muri kuti chiko nawo
Pamura ichopa Inini imakacheka. mabhochi ndandine 300 masaso nemabhochi. Zvazvakasangana. Ndikada kuzviringo ndakarya mangana unoseka. Mambo jai. Mama palace baba. Oye, undine mambo. Ndodzagadzira chikwere ndikataura zviyani kutora chikwere teimuona kuti urapo tikatopesera tatoenda hene kumhatso kwako kosvikira yetabvunza hene amwe antu tikati kune mavhuku unawo akadai anonga eigara ari mumhatso muzvedu amena utoni kuiri kune tsvina yehukwere dzokuba unadzo dzakadai ise chikwere bedroom ini ndani murone chichemo mambo gokuti haizvo zvine zveibiwa zvegara mubedroom kubeni nanya dhimba racho anei basa aifaniromogarawo pasaiti padheti yapo kuti hunhu hwabatsuruka ndiwo ari kuzuva hwemweni vanotuma kuti aita vakanitutedza mavheti babaniko vamabrera akacheka mumhatso wachona sinodla singadisina kusimudzwa nemukadzi wacho imba vaendaiko shamwari yangu makore apera isi awo ndine mwana wangu second born yangu inosenje nawo ndakatumidzirwe foni dzekuflaida dziyadziya aine 4 months saka foni yanozi mwana utemere foni maipiri ndichitaura kuti baba apiri ndinofona paipe mbofoni yadini araidzike ndiyo foni ineyi dhiranyadhimbari anga ndichi foni chawo chakatisingachaji chaichajisana nefoni yangu ineyi aichiti akasvika totore foni yaiyani ndobaire bhatiri rawo mai agiri mukadzi wagari wakazoenda wagari apapo ndozvitaimboita futi hezvo zvezvo zuva rimweni tingori 40 kapamhatso kuti inini anyadhimbare mai agiri napiri kuti mwana wachita mai agiri ndakazoroti mangwana wachona ndakasora tese mafoni ndichochajisa ndizonga ndiri chimanimani ndaende chimanimani ndichizodzoka madeko ndiende foni yemwana wangu ena apachina dochiselai ndionoposhandiso apachina foni masahwiro angu yaibva ndashayawo foni yangu vese vakati apeno ndakasvike mukunyarara mukadzi wadhimba rikazoende kumba kwake pasina vhiki kwabiriri kwakuende kuya nefoni imweni yakaende koya nayo saka kazoende kubhira anyanevha njobo kuti shamwari maipira akapusa stereki ndizvo zvakawandisa ndakatoabire foni ndakatonyuza ndinochindise kwabiriri saka shamwari yani akazoende kobvondorana manji anyanevha yakandikobhira kudakuda njobo kuti iya mana dhekesvaka bati maipirira paanoponera akuende koabire foni kwakuatsanangurira zvese baba akudake kuchirwadziwa kwaye kwenjini akati mainini mune foni yemakamboshaya here yakadai ndikati zveshuwa zvikazi yakapiwa ngeshamwari yenyu muchindizomunyepera mudaidzire mumubvunze unomutaure chini chokwadi kana aramba ndokumbirwa kuti mundidaidze inini zveshuwa ndakabvunze savhiri wangu wena shamwari foni yangu yeye iri kuzvindiwa wakaiba iwewe maipiri kundinyepera maipiri kudai ndikati asi mabira ako kaire azvigumiri panapo uchasipesera wakujera yangu hangu haina basa asi ndikazokufungire kukushandira chaja ndinayo unokasa kukwara ndiyanini kukwara ndiyo saka vari tude mukadzi ni mwamuna vese imbavha izvo zvimagwera akabiwaje zimakocho uri kuhamba ichipupura mukadzi kuti mwamuna wangu asi kuba asi akomutenda ekapo saka imbavha dzeshe tine dzakawanda babaya akazitombobahe nesaka remabhanana ranga rapfekiwa padera saka rawakajima uchozotera ukati yakanditwara sakana zvichiita kaere baba kaere tikamboita zvekuti mumboenda henyu mumbobetserekawo neanokwanisa kushanda nemwe yakasiyana nesu isusu tiripo takasununguka ozvawakaba zvakanaka pindai mukati mubaba umu then tozotaurana after Judas complain after Judas Dojibondora tete
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora, jeje.